Good afternoon. How are you? I hope I'm finding you well. Right, today we have got something that we want to talk about. Right, pane chinonzi chekutenderera. Right, inini I just come to you as an advisor. Usually normal people would just find me pama advisor vakadzi varume and sort of. Right, it's been long, right? But then today tinenge tinobata nezvayo yekuti pane chinonzi chekutendererawo chemari ichi. Right, okay. Listen to me very, very, very careful. Right, inini as a person ndiri kuda kubatsirai. Right, in fact tingati toda kubatsirana. Kune anowina, kune anolusa, kozoti kune vanowana, kune vanoshaya. Right, okay. As I say, listen to me very carefully. It's just going to be a short segment. We are going to a short. Right, here's the story now. Pane mari and yekuti anzoni pane group, a sort of a group yekuti zvone munenge muchi unenge about $10 and then unojoin that group hero une $10. Then iwewe unoisa vanhu vako, then you might get 140 US just like that. Okay, many people they are saying like, toda tojoina, toda topinda mazviri chichi toda kuona kuti chichiri kuitika. At the end of the day, ndowanochi mari yangu. Okay, let's listen to this. All right, this is $140. It's not mari yekuti you can buy even a car. It's not mari yekuti you can buy even a stand. 140 you can even pay it in your house. And utoti nhasi ndawana $10 ndoisa paside, amangwana $10 ndoisa paside, you can end up wana 140. Right, pane nyaya yangu chaichai ndipe kudaiso. Right, inini ndauya $10 ndajoina this group and ndojoina that group vajoinisa nindopiwa 140. For the rest ava vari kundoandaisa vacho mari yacho vachaiwana kupi, where are they going to get that money ivo vachaiwana kupi? Because inini ndajoinisa 160 ka ndopiwa 140 ndoenda ndatobuda mugroup handisisimo, which means the mari yandapiwa inini yabva kuno those ava iye azozarawo $20 yake. Ko ava vandaisa ava mari yavachiwana kupi? Vanenge vachiti iwewe uchapinda mugroup iri wapinzwa nditi uchanotsvaga vakoche, which means kuti vanhu vanenge vachingoti vapinda vachipiwa mari vamwe vachibuda inyaya yekutongotora mari, uchipinda uchitora yamainingi, uchipinda uchinotora mari yamainingi. Right, inini as an advisor hakuna nyika yakadaro. It's not simple as that. Get to sense of it kuti iwewe wapinda at $10 and you're going to benefit 140. Where are you going to get that $140? Pavanhu vaisewo ndo vachakupa mari vachapindawo kuti kusvika vakwana vese ava 16, which means kuti pa 16 people vanenge vachipinda apinza vasi vake achipiwa 160. Imimi munofunga kuti iye wachina akabata bhukiro rari kujoinisa vanhu achiti imimi ndokupai 140 hadi mari. Okay, he's getting $20 pa 160 kwava vamwe vese ava kuzonotenderedzana, which means kuti vanenge vachiti vapinza vake achitora mari achienda, apinza vake achitora mari achienda. Gengara, let's be wise. People they are very, very clever. Handizoti zvakaipa, but be wise. Be wise. Very careful. Because mwana ndiji sigame rakapusa. Handisi kushora henyu vari kuita game iroro itai, but as for me handiri kunyeperai. Better ukipe mari yako muwallet. Because chimbondiudzai kuti iwe just $10 yawaisa you get 140. Muyazonzwisisa
$10 you get 140. Pa $140 iwewe uchawana 140 from those 160 wavajoinise veve achanida ku one each one anochaunida kunotsvaga vake namaona kuti game rakapusa ngotora mari uchiisa kune imwe tora mari uchiisa kune imwe hakuna benefit yakadaro because 140 kana watopinda mugroup wapiwa uchadzokeka uchiramba uchipiwa 140 future 140 ikwaneka kana kudi it's just a money for rent and that's it. I still remember when I was in Harare they said the main aita izvozvo zvokuti kumbaro waiti pamberi pako sonza mother tanonga mari mother uye panapa chitunoshiyana moenda like sort of matoilets kwakazvonza this bunch kamother ibunch yayo mari yakawandisa imuchindipe handbag yenyu mundomira panze imoverenga mari yekuti tichita half imi bag remundipa ngotomupa zvese zvine maselfone nesoforth madetails zvese wotobuda nazvo inini pangesara njitirega ndishiyana nemunhu iyaya mari pamusoro chete pamwe ndopanenge pane $20 mukati umu anenge ari mapepa ega inini mari bag ndamusiyira pamwe ndono most offer mari yandamupa inini yasara muhandbag iye ndiyacho benefit ini panditarisa ndiona mapepa pamusoro pega pamwe ndopamwe paine $10 ndakubuda muya cellphone yangu nebag sezvaini kutsvaka kuti kofadha vamwe vari panze apa vandasiya vakadai ndichavawanira kupi hapana $10 ndoyange iri pamusoro pakati pese paine mapepa. It's just as good as like that. No ndazondibatisisei handisi kuti musajoini. Let's be wise. Okay, that's something which I wanted to talk about today.